Never be ungrateful. If you always pray to the Almighty, if he bless you, and never let your past determine your future. Music. And always know the difference between what you're getting and what you deserve. Mr. Chan said that. Me the killer. Ayati. Why? Why? Kandi wana zonditiza panu wakandi wana wakundizeza hanzi ano kumbirisa ndakutki wasema purisa ipapandiri urombo upenyu wangu watakase musombo ndanetane kukumbira mari asindino kumbira omari mugove wangu daima ndipao ndigo pao wachandi kumbirao Niko iye pomosa ya kendei asinga pepa muromo pangu Niko ndanetane kukumbira mari daima ndipao zino zirugare tange namo ini namo tange rugare ingawa ne mari vazere ndakuda wo wangu mugove ndachema vari pasi chigare inga pasi handigare ndobuda everyday kuyedza kugadzirisa ramangwana ndanetane kukumbira mari asi ndinokumbirawo mwari mugove wangu daima ndipao ndigo pao vachandikumbirawo Niko iye pomosa ya kendei asinga pepa muromo pangu Niko ndanetane kukumbira mari daima ndipao.